Zimbabwe. Tadzoka zvekare pamusha wachief Mboma. Kuri kunzi kune nyaya iri kupisa zvakanyanya yaitika muno mudare ravo ndo mukuitwa mabasa makuru. Ndofunga makawana nyaya dzakawanda dzakasiyana siyana dzakaitika mudare ravo rachief Mboma. Pane nyaya yanadzi mhanya pamusha television unzwe nyaya yakaitika yekumuroyi akabatwa nachief Mboma. Toda kuti tinzwe zvizere kubva ivo munhu akazviita. Chief Mboma makadii? Sanganai zvenyu nemhuri yeZimbabwe. Right, ndinokukwazai mhuri yeZimbabwe ungadai mose kwamuri kumativi akasiyana siyana enyika ndisingakanganwa ruchando vari muno muZimbabwe vana Bulawayo zvichienda kunana Mutare Masvingo ana Bhinga Chipinge ndinokukwazai mose. Alright. Sekuru ndanzwa muchiti munokwazisa vari kumativi mana enyika vamataura nzvimbo dzakasiyana siyana kureva kuti muno mudare muno muri kubatsirwa here vanhu vari kunze kwenyika nekunana Chipinge nana Bhinga? Right, ndinobatsira vanhu vakasiyana siyana. Vanhu vanoziva chaizvo fanire kuonana Bhinga nana Chipinge vanotonditeera. Alright. Vanotoziva kuti aiwa anososona vanhu verudzi rwedu ndichief Mboma. Alright. Ngandipinde munyaya yedu tisatanyanya kupedzera vazukuru venyu nguva because tine zvakawanda zvatoda kuti tsanangure tinzwisise panyaya yemuroyi wamakabata. Chii chakanyatsoitika sekuru? Right, ndine nyaya yandakaita yemuroyi iyeye zvakaitika ndakaenda mumusha mumwe munhu wandakanogadzira akataura ndashungurudzwa pano pane zvinhu zviri kuitika ndikati no muzukuru zvinhu zvandainga panapa hazvigari pano asi zvinhu zvinotouya zvichienda zvichireva kuti varoyi vanosvika pazvani sekuru handina rutendo ruzere asi chandinokwanisa kunge ndichiita ndichindoda kuona ndikati alright pakanaka muzukuru ndokuteya nyaya dzangu aiwa muroyi akadonha kudonha chaiko kuti pu ndakainzwa yakatenderera sekuru. Zvichireva here kuti musi wamakagadzira ndo musi wakabatwa muroyi kana kuti mane madays avo zvinotora? Right, zvazvinoita ndezvekuti muroyi anondoonawo sezvinoita maprofita sezvinoita sei ane zvinhu zvake zvinotomuudza kuti handasi hakusi kutsikika but chinozoita kuti abatwe manje kuda kutesta kuti tione zvine simba rakaita sei baya kuti tione zvine simba rakaita sei zvateswa panapa haakadonha kudonha pasi kuti pu chaiko because mafotos dzakamaona akatenderera ndosaka ndati ngandimhanye pana pachief Mboma ndinyatsonzwisisa kuti zvinombonyatsofamba sei mishonga iyi yekubata varoyi munenge mairota here kana kuti handizive zvii zvinenge zvaitika kuti muzive kuti uyu ndiwo? Uri kuona mukomana ndakabata akareruka pakuona nepakuita asi zvaanobata basa raanobata ipapo ihombe rekuti ndiri kunzi ndoda kumboita nyaya dzevaroyi chete aiwaka ndiye anenge achipedza basa rese yei. Saka zvazvinoita manje pavaroyi paya zvinoita ndikuteya varoyi mumba komunhu kana kuti ndiri kuteya varoyi pandinenge ndaenda kuti pandinogara inini hapatsikike kana muroyi haasvike akasvika bedzi nomuona akagara panze. Saka sekuru tsvimbo idzi kunana sekuru vakawanda ndoona dzakasiyana siyana mune dzakasiyana siyana ende mese munotaura kuti tsvimbo iyi inoshandira zvakadai patsvimbo apa zvinenge zvakambonyatsomira sei? Mune makaipiwa newadzimu here kana kuti handinyatsoziva? Right, zvazvinoita ndezvekudai inini ndinosenza simba rangu rinobva mumvura nemumapako. Right, pandinoenda kunokumbirira kuvakuru paya ndichienda kumvura ndichienda mukati memapako ndinokumbirira simba randinokumbirira ndoenda netsvimbo yangu ndoisiya mukati memapako ndotaurira zvandinoda kuti iite ntsvimbo yangu mashipita inoda kuti iite. Right, ndabva ipapo ndo yandinenge ndakushandisa manje asi zvevakuru hadzipo panapa hadzizobudi zvadzo pavazukuru ndine dzimwe dzandinadzo dzekuti kana ndikatsamwa panapa ndida kunaisa mvura inonaya ndikatsamwa panapa mvura ichinaya ndikanongedzera mudenga mvura inomira ndikatsamwa panapa muti one mashizha apa unooma ari manyoro kuoma kuona muti uchioma kuti kwa ende patsvimbo idzi vamwe vanodzipa mazita yenyu aya hamuna zita ramakaipa here tsvimbo? Right,
yangu inini nzvimbo iyi ndomboma yacho kana wakambonzwa mboma ka sekuru mboma chii chinonzi mboma ndiyo ngomana ndiyo mboma yebasa yacho iyoyi. Alright. Kushapura mapenzi inoshapura zvakasiyana siyana kunyanya varoyi. Saka zvichireva kuti muno makapinda munhu akabata mukamunongedzera netsvimbo iyi anodonhene. Right. Munhu akapinda muno ane kushereketwa. Right. Chekutanga ndechekuti ndakangofanana nemupurisa. Alright. Mupurisa anogona kutogarisana nembavha achitoziva kuti imbavha iyi. Asi kana asina kuona chiba haana evidence yekuita se yekubata. Right. Kana muroyi akapinda muno ane zvinhu zvake zvimachichi zveuroyi zvaanazvo asina kufambira nhau yoda kunditesta aiwa ndinokusiya wakadaro. Asi ukangopinda muno mune nhau dzako chete dzoda kuyosonzwa kuti chii mboma anoita sei unopa umburuka ndinopa ndinokuroyera zvipikiri musana iwoyo. Tiri panyaya yesekuru saka mati muroyi akatouya panapa achida kutobatsirwawo nedambudziko raanenge auya naro munotomubatsira because auya newei yekuti haasi kuda kukwataka yaasa kutodawo rubatsiro. Right. Zvakanakisa ndinotobatsira zvakanyanyisa kana akauya nerimwe dambudziko raanaro zvaari usada kunditesta aiwa ndinobatsira zvakanyanyisa. Alright. Tiri panyaya iyoyo muroyi anokwanisa here kuuya kunoko achida kuti awedzerwe masimba ekuti asabatwe panoteiwa paipai kana kuti right. Ndakabvunza yakanakisa muzukuru wako zvazvinoita zvinodai kuno uroyi wekuti muroyi wekuita basa rekupa vanhu zvitsinga zvekudini right. Izvo zvitsinga zvinotobva mune mwana naasekuru asi nemutemo wangu andakazvipa panapa manje varoyi handichadi kuvaona. Alright. Varoyi handichadi kuvaona saka handichapi zvinhu zveuroyi kuti hazvina benefiti mukurarama kwevanhu kungoshungurudza zvinoshungurudza vanhu nekuvarwarisa. Asi ukauya pana wendida chikwambozve nekuti ndimborarama upenyu ndichinje mhuri izvo zvinakaiwa chikwambo ndinopazve ndozvamupa panapa muchimbanyamhanya. Aiwa unobva panapa watorongeka watone zvinhu zvako pfuma yako 3 days watone pfuma yako. Alright. Saka mukureva here sekuru munhu akauya panapa after 3 days tikutotaura kuti takumuverenga pambinga zvakanyanyisa. Handiti ukauya panapa zvinoenderana nekuti uda chii. Ndine zvinhu zvakati wandei zvimwe zvacho hazvigona kubuda nemazita tomboti uda nyoka ndinokupa nyoka. Ndaimbopa nyoka serudzu ndinokupa uri muti wozochinja kuita nyoka. Asi no izvinezvi ndakutobva panapa wakatakura nenyoka yako inotonorutsa mari. Wakatakura nenyoka yako inotonorutsa mari. Alright. Kuti kuzonzi ndakapiwa kamidzi munhu akutanga asingazivi kuti apiwa chii unotobva wakatakura izvozvo zvako zvakakwana akamanikidzwa kana akapiwa zvinhu zvemusoro. Utobva panapa kana uchiti kuda chidhoma utobva pana nechidhoma chako. Uda mheni utobva nemheni yako watoitesta panapa. Kana uchiti uda kubva nenyoka yako utobva nayo wakatoibata watobva pamazai mairi yacho. Alright. Kana idya mazai tatenda kuti kudya mazai kana tatenda kuti aiwa ndo achave murume wako kana achave mukadzi wako ndizvo. Alright. Saka pari pakuti ndanzwa muchiti tatenderana munhu ndiye anochuza here kana kuti iyo nyoka ndo inochuza zvairi kuda pamunhu. Right. Kune vazukuru vakanyanyisa vanouya vachiti sekuru ini ndinoda kurombera nehama. Alright. Ine mudyiro wayo inoita yakasiyana nemunhu anouya kuzorombera zvekuti ndiri kurombera neropa chero remunhuwo zvako handizvo zvakasiyana zvinodyiwa. Kwozoti munhu anoti ndoda kuzorombera nemiri wangu inini kusacrifice miri wangu inini zvakasiyana nezvinodyiwa nenyoka. Chawadya iwewe ndo chainodya ava mukadzi wako kana ndave murume wako. Chinoromberwa nemhuri ndo zvakasiyana kuti chikuda ropa remhuri panguva yakati aromberwa nekuti kurombera nemunhuwo zvake maaccidents anoita panguva yakati zvichienda zvakadaro. Alright. Sekuru tiri ipapo pane nyaya dzekuti munhu anoti takambonzwa hamene kuti zviriko here zvekuti unonzi unotanga uchiromba neropa remhuka here and then later on chinenge chaakuda ropa revanhu. Right. Zvazvinoita manje zvekudai
inyaya yeurombo genza ndiyatsobabatisa vakanakisisa vanhu vari panzwise pa nyaya yeurombo zvakafanana nekuroora mukadzi muchidanana zvekudanana zviya mopanana zvitsidzo zvokuti shamwari munorara mumba everyday ine mukadzi woti yes iwoti yes but 2 weeks 3 weeks unenge wakunakirwa nebhawa nechiyawo chaiyo kusorara mumba ndo zvakafanana nenhau dzeurombwa right nhau dzeurombwa idzi munhu akasvika pano womupa urombwa hwaunomupa huri hwakanangana nemhuka tatenderana munhu achidye mhuka iwo wafanisa nemari iya musi watakatenderana kuti unouraya mhuka iyoyo kana iri mombe kana dziri mbudzi yawasvika dhetiro hauchaurayi waundiri busy hauchaurayi mhuka iyo wakuti ndiri busy pamwe zuva rerasvika uri bula wayoko hauchaurayi mhuka iyaya right chinobva chati iwe ndiwakaita sekangwarisa nhaye tanga tatenderana zvakati chakuenda manje kwano kana chaenda kuvanhu manje hauchakwanisa kuchidzora asi kana chiri kumhuka aiwa unokwanisa kuchidzora nekuti muchiri kunzwanana mukadzi nemurume mumba ipapo andofunga matsanangura mhuri yezimbabwe ndofunga inyatsopanzwisisa mashoko enyu ekupedzisira kumhuri yezimbabwe vari kunetswa nevaroyi nevari kuda kuromba right chekupedzisira nzananya kwenda chekupedzisira ndechekuti mazukuru musanyepere kune inonzi instant money unenge waitei kuti muzobuditsa kanzi kune mari yafunga iri mupamberi wapiwa chikwamberi waita sei right nyaya ndinoda kutaura ndeyekuti ndine vaya vari kutambudzika nehama dzavo dzakaparira masango asi kuziva dzakaparira kupi ndibatei varuda urombo ushereketwa ndibatei ndichitaura kunyanya vanetswa nevaroyi mumisha hama zvano mboma iri kuita basa haisi kudzoka kumashure haisi kudzoka mashure kana une muroyi anetsa svika pano ndikubatsire ndoti kune vamwe arundi sekuru tinoda kuona paglazi munoratidzwa zvakanyanyisa vazukuru vangu asi dambudziko ramunaro benderekuti haana inhete unozouya mane mapurisa kuti ava ndo vakandiudza izvozvo vakandiratidza paglazi ravo kuti iwo ndo wakandiroya chero mukauya futi mukanoita zvamunoita mukaine mapurisa makatemana ndinokutyaira ndo basa remboma zvemasimba manje aiwazve iri rangu rinobhuruka rinopedza basa rese saka aiwa ndiri pano ndinowanika kudz extension ndaimbogara kuwadzana extension uko batakachinja ndakudz extension aiwa ndofunga mhuri yezimbabwe yanzwisisa ipapo andofunga pabatika zvakanaka pomusha television musha malatest musha zvinakupisa